kusvikira kumarudzi akose. Kanzi haizi nguva yakudaro. Ndiverenge. Kanzi wabvepiko Gehazi? Akati muranda wenyu wakanga achingova pano hake. Akati kwaari, mwoyo wangu hauna kuenda newe here nguva iya murume achidzoka pangoro kusongana newe? Ndiyo nguva kugamuchira mari nokugamuchira nguo neminda yemiorivhi neminda yemizambiringa namakwai nenzombe navarandakadzi here? Naizvozvo mapembudzi anamani achakunamatira iwe navana vako nokusinga kwenu. Baba akabuda pamberi pake apana mapembudzi akati mbembe dzechando. Tiri inguva yekutsvaga mwana. Kunyange makatsvaga izvo zvinokupfumisa izvi zvitane kupfuura, kuti nguva yatiri inguva yakaipa. Vari kuUkraine vaiziva kuti Russia ichataka, vari vasina kuswera vachitenga hembe kana vachishongedza dzimba dzavo nezvinhu zvakanaka kana vachitenga motikari, kuti zvose izvozvo vakazvitiza. Vangotakura masutikesi chete ekuti takutakura hembe dzedu nezvitupa nemakadhi ekubhengi. Vakabva vamhanya vachipinda munzira vachitiza nemaguta avo. Vakanga vakashongedza zvinhu zvakanaka. Umboatarisa here maguta acho kuti amira sei. Muone kusiririsa kwazvinoita. Zvinhu zvamunenge muchikarira kuda. Kupedzisira marombera zvinhu izvozvo izvo. Kunobata huroyi muchitsvaga zvinhu izvo. Akadzadiwa ndinoti ibva yakazvira. Ino handiyo nguva yacho yekuswera tichitsvaga zvinhu izvo. Nguva yekutsvaga Mwari nekuti nyika haina kumira zvakanaka. Denda richiteera rimwe denda, hondo dzichiteera dzimwe hondo, kupesana kwevanhu kuchiteera kupesana kwevanhu, kutukana kwavanhu kuchiteera kutukana kwavanhu. Vanhu vachimukirana, marudzi achimukirana. Taimboziva kuti taiswera takuitana neSouth Africa. Unoziva kuti upfumi hwakawanda sei hwakarashwa nevamwe vedu vakabipirirwa namapenzi ekuSouth Africa. Mari dzavakanga vakawandisa mudzimba dzavo vakacherera pasi dzakatorwa, friji avo akatorwa vakanga vachida kuzoenda navo kumusha, hembe dzavo dzikatorwa, masitovu avo, masutikesi avo, zvose zvavakanga vanazvo mumba imomo zvakatorwa zvichibiwa navanhu veSouth Africa. Asi vanhu vakanga vachigadzira upenyu namakore ese avanga vapedza vari kunze kwenyika. Ashanda zvine simba kudaro, wodzokera usina. Tonge munhu usina kumbobva ashanda, kana mari yaunga wakasevha hauchina. Wakatiza wakapfeka mapijama, ndokutopfeka kuti uchifambise nebhutsu chaidzo wakatozopuhwa kune vanhu vanoita tsitsi nguva yamairobwa. Tsvagai Mwari, munenge muchiona zvinhu izvi. Usingafungisise nezvazvo, usingazvitarisise, uchingoti zvinhu zvinopfuura. Zvinhu zviripo kugara. Nofunga takambotanga kunetsana neCovid. Ita kunge inotamba tichingoti iri kunana haina chetu. Asi payakazobata nyika yakaita makunun'unu. Vanhu vazhinji vakafa, nhasi chiripo ichiri kutinetsa. Zvino kwakapinda chirwere chamapundu. Chirwere chemhezi chiriko mazuva ano ichi. Chirikubata nyange kune kuvanhu nekuvanhu vatema zvose chiri kubata. Chambonyatsobata chaizvo chaizvo. Kunyatsosika kwatiri ndakanzocheka pinda zvacho kuSouth Africa manje. Kuita chirwere chepolio. Zvoona zvazvinoita. Zimbabwe nehurombo hwayo vanhu havazifuli immunized. Kana COVID chaya hamsati mapedza kurapwa. Nokubhustwa. Ichi chemhezi ichi chakakubatai ichocho. Zoti polio hamunyatsoziva kuti inowana kuti mishonga yazvo. Nekuti hurombo hwanyanyisa. Tingavapinde zvedu muzvipatara. Ngadzidzise manesi. Tingatenge mibhedha kubva kuChina, tingatenge magumbezi ekuti vanhu vanorarira. Asi kana tisina mishonga yazvo,
kudini kuteerera zvinhu izvozvo. Zivai nguva yamuri. Haizi nguva yekutwasanudzira maoko nezvinhu zven'anga navaroi. Nguva yekutsvaga Mwari. Siyai zvangu ndakuerengerai zvishoma naJoero 1 verse 13 kusvika pa20. Muprofita Joel kana kuti muprofita Joeri. Joeri ndiye anotedzera muprofita Hosea. Nguva yekuchema, inguva yekunge tichiridza mere tichichema kuna Mwari kuti atiregere zvinhu zviitire nani. Kuti dzimwe nguva tinoita kunge tisingaone madambudziko ose ari kuita kwatiri, kungoti zvinopfuura tiswera tichitsvaga zvinhu zvohwipi, totonyanya kuita hwipi hwakanyanya hweupombwe nekupondana negodo nehuroyi, kuswera tichiromba tichibatiswa zven'anga tichipinda pamatafura adhiabhori. Asi inguva iri kudanidzira kuti ticheme kuna Mwari. Nguva yekuchema, muprofita Joel verse 18 kusvika pa20. Isungei zvivuno namasaga, mucheme imi vaprista, ungudzai imi vashumiri veatari. Uyai muvate usiku hwose makapfeka masaga, imi vashumiri vaMwari wangu, nokuti chipiriso choupfu nechipiriso chinonwiwa zvadziviswa paimba yaMwari wenyu. Taurai zuva rokuzvinyima zvokudya, danai vanhu kuungano yakatarwa, kokerai vakuru navose vagere panyika kuimba yaJehovha Mwari wenyu. Mudane kuna Jehovha. Haiwa zuva iro here, zuva raJehovha rava pedyo, richasvika richiparadza richibva kuna Wamasimba Ose. Zvokudya hazvina kubviswa pamberi pedu here? Mufaro nokufarisisa paimba yaMwari wedu here? Mbeu dzinoworera pasi pamavhinga adzo, matura aparadzwa, sapi dzaputswa, zviyo zvafa, zvipfuwo zvinogomera sei, mapoka eng'ombe akanganiswa nokuti hazvichina mafuro. Zvirokwazvo mapoka amakwai aparadzwa. Haiwa Jehovha, ndinodana kwamuri nokuti moto wapedza mafuro erenje. Zvirokwazvo wapisa miti yose yokusango. Zvirokwazvo mhuka dzokusango dzinochemera kwamuri, nokuti hova dzemvura dzapwa uye moto wapedza mafuro erenje. Ndiri kutaura izvi ndichitaura kwamuri zviri kuitika pasi rose. Asi kana maona zvakuitika pasi rose mofunga kuti takangofanana. Kusanduka kwemamiriro ekunze ungadaro zvenyu kwose kwose kuri kuparara. Gohori riri kuparadzwa, zvida nemvura, zvida nekusanaya kwemvura. Kweduku zvakaparadzwa nemvura, zvikazodzwa namasvingo nematebhelelende haina kunyanyisonaya zvakanaka. Yakanaya yakabva yanaisisa, yakaramba ichinaya kupfuura nguva yakatarirwa kunzi imire. Zvinhu zvakaora muminda, chikafu chonetsa, nyika yanga ichiti takuita pfumvudza, takuita gohori rakanaka, gohori raramba kuuya. Taitofunga kuti gore rino tadzokeredza zvegore rapera, tikaita kukohwa kukuru. Asi zvakakona, takutoita zvekuda kutenga chikafu nana Marawi. Ana Marawi vacho kutoita bope zvikunzi makuda kutengeserei kumba. Maona kuti tine zvakakwana here zvekudya? Kuparadzwa kwakaitwa Malawi nemvura vatofunga kuti gore rinouya zvicharidzokeredza zvimwe chetezvo. Vakutofunga vakuchengetedza ichocho chikafu chavanacho chishoma. Vakutofunga kuti gore rino hatikwani. Takatombopa chimwe kuMozambique, tichitarisira takanga tichitarisira hazvina kuitika. Mwari akatirova nenzira iyoyo. Misana yakaita sei isinganzwe shama? Muri vanhu vakaita sei vasingaone kurobwa nekutenda kutarobwa? Panze pekuti mucheme, motowanza huroyi nokuromba.
chokwadi muri makwai akatarira kuparadzwa. Hamuzive nguva yekutendeuka kutsvaga Mwari. Hakusisina tariro yokuponeswa kwenyu. Nokuti dai mainzwa, dai maiona, dai maiziva, dai makanga mune uchenjeri, mungadai makatendeuka makaponeswa. Uipi hwenyu haungakubatsirei, huchakuparadzisai. Bhai pane zvakaipa zvenyu. Zvimwe Mwari ungaite nyasha akasakuparadzai. Dzimwe nguva ungarova, asi ungarova se uranga mwanakomana wake. Mwari unonyaradza zvakare, okupa makomborero. Uyai titsvage Mwari wedu. Uyai titsvage Ishe wedu. Tsvagai Jesu nhasi uno. Akasandura mvura ikaita waini, akagarisa zviuru 5 pasi, kubva pahove 2 nezvingwa 5, vanhu vakadya vakaguta, vakazvipamhazve pane zviuru 4. Mwari wakanaisa mana murenje. Israeri vakadya chingwa kwamakore 40. Iyewo wakakokorodza zvihuta kubva kumativi 4, kubva kumhepo 4 dzapa. Vakadya nyama kusvikira yobuda nemimhino yavo. Iye wakarova dombo, mvura yakabuda. Mvura yakabuda pamusarasara, vakamwa vakapedza nyota yavo. Wewe yatitambanudzire maoko edu kuna Jehovha Mwari wedu. Kumbire ruregerero nguva ichiripo, titsvage makwara ake, tizive tifambe munzira dzake. Nemashoko iwawo mashoma, ndinoti anhasi sangana zvakare paepisode 4 series yedu ino, bvai pamaatari en'anga navaroyi. Sarai zvakanaka, murangarire Mwari wenyu, dzokere kwaari, iwenyu muparidzi.